aiwa kamhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai madekwana ano muzuva ranhasi unoyo tauya kuti tizokupai mashoko akanaka, mashoko anobva kumhuri iyo kwa makore vanove vakashayikirwa nemwanakomana wavo mugore rakapera mumwedzi waSeptember. Vadzoka zvekare vaine mashoko ekutenda mhuri yeZimbabwe maringe nekubata kwavakaita pamwachete nemhuri iyoyi parufu rwemwanakomana wavo Tapiwa akashaya aine makore anokwana kuita iwo 7, akashaya nekupondwa nevari kunenedzerwa vanove hama dzake nemufudzi wemombe akanga achishandawo pamusha ipapa. Nekudaro toda kuti tinzwe mashoko anobva kwavari nhasi uno muchirongwa, uye zvakare tinzwe mashoko kubva kuna corporate brand ambassador kana kuti ndo zvandinomadaidzai ina nditi public relations manager vekuDoves Mr. Chuma vane mashoko zvekare ekutipa maringe nebasa ravakaita parufu rwemwanakomana iyeyo. Handitika imimiwo kana muine mashoko amuda kunge muchitaura kana ekutenda kuperekedza mhuri mhuri yokwamakore handiti munogona kuzviitawo kuburikidza nepamachatsi edu apa munokwanisa kuposta comment yenyu kana muchida kupinda nevidhio ndinokupai link rekuti mopota muchipinda live muchitaurawo zvamurida kunzwa. Indonzi Mukoma Sly tauya kuti tizoperekedza pamwachete mashoko akanaka ekutenda ari kubva kumhuri kwa makore vakamirwa naspokesperson wavo ambuya Beulah Musupai kana kuti Gogo Musupai handitika. Nekudaro vari kutiona vari kuYouTube nevari kutiona vari kuFacebook makasununguka kuti mupindewo muchirongwa, uye zvakare toda kuzonzwa pfungwa dzenyu mushure mekunge tanzwa mashoko iwaya kuti munoti kudiko nasi pamusoro pechikwata cheZimbabwe national team chiri kutamba nechikwata cheZambia chipolopolo vari kutambira kuNational Sports Stadium Manerano. Saka toda kuzoti mimi pfungwa dzenyu ndedzipi? Muri kupredicta kuti Zimbabwe ichapedza mutambo uyu zvakambokuudzwa kuti muri kufungawo sei? Indozokuudzai kana bhora rapera ndo pandinozokuudzai handitika tinotenda kune vatopinda iye zvino izvi pana mai vatana tino manhamo tinotenda zvikuru kwazvo. Bridge Ebony Wilson, thank you so much for joining us. Right now what we are going to do is we are going to give you we're going to take a short commercial break before we hear from Beulah Musupai, family spokesperson from the Makore family. We're just going to take a short commercial break while we wait for our viewers from YouTube channel and also our viewers from Facebook. You can also pass your comments on Facebook, and you can also pass your comments on our YouTube channel, which is Sly Media TV, where we encourage you to subscribe and follow the page as well. We also have a website, slymedianews.com. Zvinezvi rakatimbodzwa mashoko anotevera kubva kuna vasawira vanoita kuti zvirongwa zvinezvi ndirembera handitika. Haikona ikuzotsamwa kana kuti to Azambezi River Lodge, Victoria Falls. Nestled on the banks of the mighty Zambezi River, right on the edge of the national park, Azambezi occupies the most unique and finest spot with the tranquility and seclusion every traveler seeks. Each of its well-appointed rooms is either garden or river facing, allowing you to soak in the serenity of the environment. The award-winning restaurant Amlonga offers delectable cuisine, which includes our famous high teas. To explore Victoria Falls from this fine location, book any of our packages now. Azambezi River Lodge. Relax, refresh, replenish. Mashoko akanaka ari kubva kuna Azambezi River Lodge. Vari kuti ivo ukange warara palodge pavo kwemanights anogona kuita iwo maviri aya 1 2 vanokupa an extra night for free. An extra night for free. Tiri kukanda pamacomments pedu apa tiri kukanda link iroriri kana mchinge maklika link iroriri
munenda kamunozvibhukira kana muchinge mazvibhukira mobva maonawo kuti imimi mapuwa one free handiti hapana buy two nights and then you stand your chance to get the third night absolutely free for yourself. Ndo mashoko ari kubva kwavasawira aZambezi River Lodge. Handiti regai tinzwe zvakare mamwe mashoko kubva kuna vasawira vanoita kuti zvirongwa zvinezvi zvifambe vari vasawira veEdma Fashions vauyawo zvakare. Edma Fashions vanotengesa michero tivo svikai pachitoro chavo chiri mona Bishop Girl pa Choppies iri pana Bishop Girl kana kuti mukasvika pa complex inonzi the Big B Mall pa upstairs mukakwira ma steps mukatena right ndo shop yekutanga kurudyi rwenyu yakanzi Edma Fashions dzirimo nhumbi import yega kune vane weakness yekuchena. Svika iko kwa handitika munoskozviwanira micheno masizes ose ariko mabig sizes anowanika ikoko maslimu machiko mese munokwana munhu wese ane size yake iri ikoko munosanganisirawo zvekare bhutsu dzekupfeka dzevakuru nevadiki nevakadzi handitika dzinowanikawo zvekare kwavasawira ikokoko. Mushure this last commercial break tichanzwa kubva kuno musi akanga achidzidzisa Tapiwa makore asati ashaya. At Slime Media Productions, we offer live streaming services to companies willing to reach a worldwide audience. We have the capacity to live stream debates from various locations for a wide range of clients. And our online audience, we welcome you back. We follow them and help build Zimbabwe brand on a positive note. On the second report on citizens' perceptions. And for us, our interest has always been around how do we leverage technology to communicate policy, to communicate public issues. Yes, tinotenda zvikuru kwazvo nekumira nesu handitika tinotenda kune vese vari kutiona vari kuYouTube nevari kutiona vari paFacebook page pano paSlime Media. Kana muchida kukomenta iroro munobva mapinda muchirongwa ndienda kukuonai kuno kustudio technical team yedu iri kuti ichipinzai pascreen handika muchionekwa muri vatamakuseni tamboona vari kuElizabeth tamboona vamwe vari kuSierra Leone tamboona vamwe vari kuUnited Kingdom vari kuAmerica nekune dzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana handitika ndo zvatinoita pana paSlime Media live comment using a video platform video comment via video regai tibatazvisadzisa apa handika kuti imimi mupinde kana
muchinge mapinda tinokurudzirawo kuti musapinde nefoni yenyu yakamiswa sezvizvizvi yakaita upright, munoita landscape yakadai. So mukapinda mustudio munobva mapinda muri wide screen, mukapinda mustudio munobva mapinda muri wide screen, ndo yatinoti landscape. Anditika iyo landscape munoiwana papi pafoni penyu, ukascrolla pafoni pako ukaenda paunobatidza light paya anditi torch, andika nepaya paunobatidza wifi, nepaya paunochinja data, anditika pauno enable data kana disable data, ukanatsotarisa patunhu twese turi papa pane kana kakanzi auto rotate. Ukanga kaklika ikako kakango highlighter, unobva waziva kuti ukazopindura foni yako kudai so aiwa iwe haikutenderedzeka. Ukasadaro unoona ichipindiguka newe kudai so, but ukadaro aiwa unongoitenderedza foni yako, kana uchinge waitenderedza unenge wakupinda mustudio uri pa wide screen. Ndo zvatoda kuita izvozvo. Kune vanhu vose vari kutiona vari kuYouTube nevari kutiona vari kuFacebook. Anditika link takutumira iri kuti mupinde muchirongwa muchikomenta live. Iye zvinoizvo regai tinzwe kubva kune mudzidzisi akanga achibata pamwe chete naTapiwa makore asati ashaya. Mushure maizvozvo tichanzwa kubva kune vekuDoves, uyo zvekare tozonzwa kubva kuna spokesperson wefamily yekwamakore. Iye zvinoizvi regai timbonzwa mudzidzisi waTapiwa. Vanoremekedzwa, pamusoroi mukuru wechikoro chandakamiririra, inini ndakamiririra mwana Tapiwa. Tapiwa anga ari mwana akasiyana nevamwe vana. Aiva mwana wekuti nyango ndikabuda muklasi ukasvika kuti muri kuitwa noise chaiyo, Tapiwa kumurova wanga uri utsinye. Anga ari mwana anoteerera, anga ari mwana akazvirereka. Saka ndinoda kutenda baba namai vaTapiwa, ndichida kuti tiri pamwe chete nemiwo kuchema Tapiwa. Vana veklasi yaTapiwawo vari kurwadziwa zvakanyanya kuchemawo mumwe wavo. Ndiri kurimemba musi watakambouya pano navo takazoshayiwa hedu mukana wekuti tinge tichitaura naTilda sezvatakanga tamborongerwa, asi zvakazotadzika hazvo. Asi ndinongochemawo Tapiwa anga ari mwana akanaka. Ndinotendawo vamwe vandinoshanda navo, maticha epaNyamutumbu, varipo pano. Ndinokutendai nekunditsigira ndakamiririra chikoro Nyamutumbu. Tapiwa ndinoti uzorore murugare, famba zvakanaka. Ndatenda. Ndio mudzidzisi vakanga vachidzidzisa Tapiwa, mwana mukomana akanga achiteerera kubva kuvabereki vake uye zvakare nekuchikoro. Takarasikirwa semhuri, takarasikirwa senyika. Rega tore zvakare mumutereri atibata anonzi Obvious Nyakabao. Obvious Nyakabao, welcome to the program. Matibata muri kupi? Obvious, can you hear me? Yes, I can hear you. Yes, wakamute phone ngikini yako anditi let you. Yes, I can hear you. You are in Kenya. Obviously. Okay, yes. I think now you can see me. Yes, I'm saying I'm in Kenya. Tunakuona guy. Kurise kukinya. Yeah. Anditi mashoko ako ndeekumhuri yekwamakore here kana toda kutaura nezvenational team? No. I think takarasikirwa. I think this is Zimbabwe. Mashoko continue. Yes. Yes. Yeah. Furira komberi. Okay, tungoti Mwari ngavapindire vaite kuda kwavo. Okay. 1
tinotenda zvikuru kuri sei kukinya nasuno. Pane delay iripo apa anditi. Pane delay iri kuitika kuna Mukoma Obvious vachibata vari kukinya pano pa Sly Media TV. Kana muda zvaita Mukoma Obvious chamunongoita mukuklika link rataisa pa comment section apo. Kana muchinge mapinda munokwanisa kunge muchikomenta anditika yoga kuti video yenyu isaipa auto rotate kana maisa pa auto rotate mobva mapinda muchikomenta kuda kwashe Tunami ari kuto rest in peace Tapiwa. Lorraine Mampofu ari kuto rest in peace Tapiwa. Nometa ari kuto network inenge isina kumira zvakanaka anditi inenge iri ku break muchatiregerera turamba tichingomanikiza ndo nhamo yatikusangana nayo muno muZimbabwe. We are open for business but we are not open for a good internet, right? Nometa Ringson zvikanzi apuwa ndiari kuti opuwa network anditi rambai muchitumirawo macomments enyu. Romeo Niki rest in peace Tapiwa ndo mashoko ako kumhuri yokwa makore pamachete zvakare naTapiwa mwanakomana akasiya aine makore iwo 7. Pane zvinezvi regai tinzwewo kuna mukuru weku Doves Morgan vanova ivo Mr. Chuma tinzwewo mashoko avainawo marenge nekubata basa kwavakaita panguva yavakanga vakabatana nemhuri yokwa makore kwamurehwa funeral yakatora iyo 7 months. Kana mune mashoko enyaradzo ngauye isai pa comment section apo andika isai pa comment section apo zvikanzi na Lucy Peace Terai rest in peace Tapiwa. Thank you so much. Gladys Mawindo rest in peace. Thank you so much for those encouraging words. Mashoko enyaradzo anzi Charles Inose Chachoka rest in peace Tapi. Yes, thank you so much for those comforting words. Thank you so much. Thank you. If you are watching us on our Facebook page, please you can click the link that I've embedded on our comment section there, and you can also post your comment. We can also read them. Remember that our national team is also playing tonight. Nechikwata cheku Zambia chipolopolo andika ndo zviri munhau dzezvemitambo. Asi pari zvinezvi takamirira macomments enyu ari kuuya andika regai titore mukana uno wokuti tinzwe kubva kuna Mr. Chuma tinzwe mashoko avakatibatira anditi takanangana nebasa ravakatibatira. Nodaro tiri kukurudzirawo kuti nemiwo munoona mabasa anenge achiitwa nemakambani emuno muZimbabwe vanoda kutsigirwawo nekutiwo muchienda ikoko muchinovhurawo mafuneral policies enyu kuitira kuti ramangwana rigozoreruka kana tichizenge tasanganawo nedambudziko ratinenge tasangana naro muupenyu riri dambudziko rerufu. Thank you. I hope yes manirana tiskuita feedback. Please let me know through the comment section if you are hearing us loud and clear. Yes nezve regai tinzwe kubva kuna Mr. Chuma. So when the tragic event happened and the whole nation was in shock, we came together. I think it was on the second or third day when the president of the country condemned the horrific way that Tapiwa was murdered, taken away from us. So we came as Doves to play our little part in ensuring that Tapiwa is given a dignified send-off, especially after what had happened to him, to try and give a little solace, a little comfort to the family. At that time, obviously, we didn't expect that it would take this long. 6-7 months down the line, we are laying him to rest, but I'm happy to say that his remains, because we've got the capacity to the facilities to keep remains in good condition, we're able to preserve in as good a condition as possible, considering what had happened to him. So, you know, as the largest funeral parlor in the country, we had to step in. Our motto is for the ones you love. You can see that this whole community is touched by the loss of the one that they loved. So from day one we stepped in and we said we would help. Thank you so much, Mr. Chuma. Mashoko karubva kuna Mr. Chuma vanditika vanove group public relations manager ku Doves muno muguta reHarare ndo mune head office yavo asio ndivo group anditika public relations manager ku Doves koko mukara pa Facebook page yavo ye Doves Zimbabwe munowanawo zvekare paine mashoko akawanda ekuti mugone kunge
muchizvinzwira nekuona information yema goods and services that they offer. Anirega tikatimbozokera kuma comments zvakare tsataenda kuna Gogo Beulah kuma comments kurikupisa andika rega itiona apa zvikanzi Tapiwa Nashe Mutata, rest in peace Tapiwa Junior, may the Lord comfort the Makore family. Ndo mashoko enyara zarubva kuna Tapiwa Mutata andika kuda kwashe tunami zvakaoma hazvo bra mai Tapiwa vakarwadziswa kwazvo. Makangonawo zvaitikawo papa kuti kubva paDoves amai Tapiwa zvakavabata zvekuvabata zvese zvakavabata munhu akasimba asi tinotiwo Mwari arambe achivasimbisa nekuti aizi nyore hungu tinoziva kuti vanhu tinoshaya nenzira dzakasiyana siyana asi kashayiro kakaita Tapiwa kanorwadza. If you imagine kunyange ari mwana wako kunyanya ana mai vanobatikana, ana mai ndo vanotakura 7 months vane tarisiro yekuti mwana wangu paachakura achaita zvinoshamisa, mwana wangu paachakura achaita career yakanaka, vachishingirirawo achivabatsira mabasa mwana anga akutumika. Tanzwa mudzidzisi wake achitaurawo zvekare kuti Tapiwa mwana akanga he was a unique child, but the work of the devil took center stage and took the life of this handsome, lovely boy. Mwana akanga asina kana chitema chaanacho chaanoziva, kwakutorwa nevanhu vanofungidzira kuti aiwa vanokwanisa kushandisa nhengo dzemuviri wake kuti vaite zvavanoda. Sekuziva kwamunoita, Tapiwa akavigwa asina musoro, Tapiwa akavigwa asina ma-private parts, Tapiwa akanga asina maoko paive nechanza chimwe chete achinge agurwa nevanhu vanoda kunoita zvemushonga. Rakadzokerawo zvakare kuma messages edu ari kupinda Beauty Gona Machi, rest in peace Tapiwa, Mwari vekudenga vakunyaradzei muri yakarasikirwa. Mashoko enyaradzo yo ari kubva kuna Beauty handisi Gona Machi ationa ari ku Facebook. Maitwei mubvuri watching in South Africa. Zorora Murugare Tapiwa, you are watching us on our YouTube channel. You can also subscribe to our YouTube channel and like our Facebook page. Zganzina Yvonne Lillian Nemachena, rest in peace. Thank you so much for your comforting words to the family of Makore, as well as the departed 7-year-old Tapiwa Makore. Kuda kwashe tunami asi mailesi Mwari ave nawo ndiye munhu akafanirwa aifanira kusevha mwana. Tinotenderana neona kuti munhukadzi anobereka anoziva kuti kurwadza kwepamuviri kwakaita sei, asi haana kuda kutaura, haana kuda, akabatirana pamwe chete nevanhurume vane mwoyo wakashata vakanocheka mwana achizviziva zvese zvichiitika izvi, akapuhwa huku $5 dollars. Chokwadi here Mwari zvikanzi na Chenyasha Chera ari kutsigirana nakuda kwashe tunami panyaya iri kutaurwa ya mailesi ari kuti chokwadi, true, it's true. That's the message coming from you. Zvika Pascal Mangi zvikanzi wakarwadza Tapiwa, tinokuchema mwana, moyo inorwadza. Continue to rest in peace. Continue to rest in peace. Mashoko enyaradzo ari kubva kuna Pascal Mangi. Justina Chevure, zvakarwadza it pained everyone. Munhu anongodzi munhu ukanzwa nyaya yakapindana nemwana mudiki asina mhaka yakapara anonzi Tapiwa, wega unongoona kuti kuna mwana vane mwoyo yakashata. Ndosaka mhuri yekwaMakore iri kuchema nekuti veduwe shuwa here mungaregera vanhu vakaita izvi vachifamba vachidya rinopisa, asi Tapiwa akavigwa asina musoro. Chokwadi hazvina kumira mushe. Beulah chatiza, rest in peace Tapiwa son. Esi moyo zvikanzi rest in peace Tapiwa. Angel Kunonga Angel andika zvikanzi rest in peace Makore family. No matter Ringson, we need justice for Tapiwa. Rest in peace Tapiwa. Connected from UK via our Facebook page here on Sly Media. Angel Kunonga zvinokudzwa mufunge watching from North Korea. We now have 2 people that are watching from Korea. Tinotenda zvikuru kwazvo zvinokutsigira kwamunoita pano pa Sly Media. Alice Chikara, Zorora Murugare, mwanangu ndinorwadziwa Tapiwa
Tapiwa, Murukutone Muruku Facebook page, Tete Alice Chikara. Thank you so much for watching live here on Fly Media TV. We thank you for subscribing to our YouTube channel as well as our Facebook page. We also have a website, slymedianews.com. We are continuing to read the messages that are coming from you. Muchibatarane muri yokwama kore bauya kuzokutendai turakuzwa kugobiula mashuko bakabatira muri Zimbabwe ndi happy connect wonder watibata uri because kanzu wonder rest in peace Tapiwa. Thank you so much. Ni mashoko enyara zu Tracy Ndevu zorora murugare Tapiwa ndo message iri kuba kwa ura ni chenyasha chihera Tapiwa Ruisa muno akatora musoro wako We are not manufacturing these comments as you see them on the screen. This comment is coming from Tracy, the other one is coming from Chenyasha, who is also watching us from Facebook. Non-tokos on Debele. This is painful, really. May God give the Makore family strength. But it's painful, guys. I agree with you. Non-tokos. Nivumelana nawe non-tokos. Kunjani busubona ungapika namtlanje kunjenanje. Chikengo musaniko. To all those who have come on board to help Makore family since the day one, I would like to say thank you very much to our son, may your soul rest in peace, but continue fighting our boy. You died a painful death. Much love, Doves, for giving our son a big send-off. May God bless you. This is coming from Chikengo Musaniko. Andika muchandire gerera shona inoita michimbotreza ichimbondirasa andika ndaita message yachabuti mamazvionera oshekare Chimatilo Zorora Murugare Aisha watibatayo uruku channel yedu ye YouTube Sly Media TV. Loretta Rufoya, rest in peace Tapiwa Makore. Thank you so much for your comments that are continuing to come in. Nubian Queen, our wonderful #1 follower as well. You're watching from United Kingdom. The most pains in the life a parent burying their child. God will see you through, especially to Tapiwa's parents. Especially to Tapiwa's parents. Yanga ya kutisa papa. Kandise pa screen to Tapiwa, I say, sleep tight, beautiful angel. Emma Dumba, Emma Manyonya, rest in peace. Tapiwa watibate wo uriku YouTube. Tunaroti kuna Nubian Queen muchiri kunzwa eko tambeza kugadzirisa chimo zvenyu zvanziko uye aiwa kandarigira kushandisawo kamudziwe wanga uchita kuti picture yedu isabude zvakanaka. Mufunge naye usimbe chaiwo wanga uchiitika panapa studio panapa makamera izazazi 4K asi tanga chiita zina basa muchatiregera. I hope muri kutoona quality yakanaka uye zvekare muri kutoona muri kutinzwawo pasina feedback. Tiudzei kana zvichiri kuitika kugadzirisa timu yedu iri behind the scenes vanoona kuti zvakamira sei. Gina Muzanenamo, rest in peace my boy. Nyaradzwai muri behind the family of Makore andika Mai Vatana, rest in peace my boy. Thank you for your contribution. Nemashoko enyaradzo Pascal adzoka zvekare. Special thanks to Gogo Biula makabata basa amuna kuzorora for 7 months. Yes, ma updates vakanga vachiunza zvecho kwadi vakanga vasinganete mudzimai akasimba uyu aitaura aine ushingi chungu dzake dzekuti justice iwanike. Tichaplaya video musuwa vakaudzwa pavakaramba state assisted funeral. Ndichaplaya zvekare video yacho. Saka rambai makagadzirira munzwe the emotional message that was presented to us by Biula Musupa. I've never, since we met the very first day, I think we're the first online TV to cover this family at Parenyatwa, and they were strong from that day until this Saturday. This family is a wonderful family. May God continue to strengthen them during this difficult time. Progress moves. YouTube. Rest in peace, Tapiwa. We're watching from South Africa. Kunjani kona ngana South Africa muza sukhuluma yini izindebele ngiyathemba ukuthi lawe sutopa lapha yana ujikela le hanjo ye kukhulungile kakhulu ukuthi hayi lifunde ukukhuluma isindebele kona ngale. Mina lami ngiyazama hanjo yabona ukuthi ngiyazama lingikhulumise ngesindebele hanjo libobhala isindebele lapha ngikona ngibale ama messages wonke ngesindebele hanjo. Tinotenda sikhulu kwazvo. Yes, Nontokozo is watching from Durban. Thank you so much Nontokozo, you are in Durban. Yes, say good Durban nasi.
Aviso, may your soul rest in peace Tapiwa. Mwari vanoziva ichokwadi, mwari vanoziva kutonga akuzvikwedu sekutaura kwa Aviso vobscum language vari kutora vari kuFacebook anditika zvanzina prima donna Butsumani rest in peace Tapiwa, moyo inodzimba ichokwadi. Abvaisa nemaWhatsApp ari kuratidza kuti munhu ari kurwadziwa nezvakapindana nemwana wedu Tapiwa. Delina Mutyambizi, may the Lord comfort Tapiwa's parents ichokwadi. Aiwa ndinobvumirana newe kuti maparents atapiwa regaitise mufananidzo wavo apa anditika Mwari anofana kuvaitirawo zvakanaka. Regaiti unoti mufananidzo wavo ndowana here apa vabereki vatapiwa. Ndichifana kutsvaga aiwa tarisai uone mabasa akaitwawo nevanhu decoration yakanga iripo nemamirira akanga akaitwa pakanga pakashongedzwa kana mwana akaipuwa a wonderful send off mwana wedu Tapiwa pakanga pakashongedzwa. Nokudaro tinotenda zvikuru kune vese vakabatsira. Munongoona kuti zvinhu zvakanga zvakarongeka, zvanga zvakamira zvakanaka. Saka ndosaka tauya kuzotenda vese vakabata basa patatira tibvise messages aibona tsoona anditi pictures ugona zvakare zvakaitwa neveDoves veDoves tasimon zvavakaita pamotikari Lionel Tapiwa makore rest in peace number plate iri pazita pake yakaitwa neveDoves nemota yakakwira mwana womunhu. Imi mikami zvinoshamisa basa rakaitwa neDoves atigone kuritenda atizoti tingavapei nebasa ravakatiitira iroro. Pakanga pakazara uyo zekare munoona kuti amai vaTapiwa ndivo vari papa vari pakata vakapfeka scarf yeDoves uye zvakare vane uniform yavo iri in blue. Tinoti Mwari avazorodze amai ava vakasimba, amai vakasimba. Mwari aramba achivasimbisa nokuti haizi nyore kufamba kwavaita kukwira nokudzika. I remember tichisangana navo paParenyatwa first day. I remember tichisangana navo kuDhama Falls pavakauya kuDhama Falls. Waiona kuti waituka nakuzvifunga kuti ndozviisa here mumashoes avo. Waiona usingakwani nokuti waitotanga kunzwa kuremerwa iwewe sedunga munhu. Asi unoona kuti ivo vakanga vachifamba vachiswera vakagara vachitarisira kuti enda kuDhama Falls pamwe musoro wemwana ungabuda muzuva ranhasi. Asi hazvina kuitika saizvozvo. Vanhu vakadzokera vakabata maoko vauya kuDhama Falls kuimba yaThanks kwaifungidzirwa kuti aiwa vanhu vanogona kuchanza vakawana zvinhu kumba ikoko. Asi hapana chakawanika. Asi muna yakanga inakomana amai Tapiwa apo vari vakabatwa nehama neshamwari vachivasisa vatimbisa hama zvamunoona. Mwari ngaaite kwake vana justice aiwanikwe pamhuri yokwamare vapuwe zoro. Hungu mwana akavigwa, asi zvaakavigwa kana pasina kuwanikwa musoro zororo rinonetsa kuti riuye. Uyo zvekare vakasungwa vanoda kunge vachibongwawo uzera kodzera muambi tonhu rakapera sati aiwa dai zvekare mutemo wokuti munhu anenge achinga abatwa uye awanikwa aine mhosva yekuponda naiyewo ngaayemwe. Ndo zvakambenge kusajesta vamwe tikatoti kune vanhu vanoita zvemutemo MPs munoiona yakanhu iyoyo. Ndikuratidza pictures akabudawo parufu rwaPiwa imhuri makore zotenda gogo yula variyo vachati mashoko avaina muri yeZimbabwe video zvekare empavakaya kuti aiwa azviite kuti isusu kupa status funeral nekuda kwokuti patakanga tichikudai hamuna kuwanika, patakanga tichida mari yemaDNA hamuna kuwanika. Tarisai zvakanga zvakaita anaDoves vakashongedza panzvimbo yairara mwanakomana wemunhu. Rest in peace Tapiwa zvechokwadi. Ukanzwa vanhu vachitaura kuti aiwa rest in peace, mashoko ari kubva pakadzika pemwoyo yehama neshamwari vakurumira nemhuri yokwamakore. Tiri muchirongwa chatiri kuti isusu kana une message yako yekubatana pamwe chete nemhuri yokwamakore ngaiuye timira pamangwana ndezvanguwo, mangwana ndezvako. Unenge uchida kuunganirwawo, unenge uchida kupuwa mashoko enyaradzo, unenge uchida kuparidzirwawo, unenge uchida kuti mweya mutsvene kubva kumashoko anobva kuvanhu akusimbisawo sezviri kuita mhuri yeZimbabwe nhasi unoyu. Handiti nokudaro iye zvezve todzoka tonzwa gogo Beulah pari zvinezve Tombo
tora mashoko anotevera kubva kumasponzi echiro. Welcome to Azambezi River Lodge, Victoria Falls. Nestled on the banks of the mighty Zambezi River, right on the edge of the national park, Azambezi occupies the most unique and finest spot with the tranquility and seclusion every traveler seeks. Each of its well-appointed rooms is either garden or river facing, allowing you to soak in the serenity of the environment. The award-winning restaurant Amlonga offers delectable cuisine, which includes our famous high teas. To explore Victoria Falls from this fine location, book any of our packages now. Azambezi River Lodge. Relax, refresh, replenish. tena kachikudzukare kurukura pamuso pemashoko ari kubva kumuriwo amakore ava kutenda imimi mhuri yeZimbabwe zvamakaita nekubatanidza haisi nyore paine funeral hazvina zvivashoma vanozvigona nekudaro tiri kuverenga mamessages ari kubva kwamuri ari mashoko enyaradzo ari kuenda kumhuri yokwama makore nokudaro ndo atiri kuita se atiri kuita tichiverengawo zvekare panapa tisati tanzwawo zvekare kuti nhasi uno gogo Bhula vakatibatsira zvikanzi the sound is okay brother, it's only the picture but it's fine. Yes, yeah, amen. Ndiri pa 4K camera. I don't know kuti sei zvakamira zvakadaro. Handiti tichatry kuona kuti zviri kufamba 1-1. We appreciate your understanding. You make Sly Media great. Rakatonoti mamessage takatagumira papi anditika thank you Nubian Queen for that comment. Obvious nyakabao ambopinda anditika asi network inenge yazoramba kuti tinzwe achitaurira kumene taura isu zvakare kuti ndiri kuisa inini link rakanzi StreamYard iro ukariclicka iroro unokwanisa kupinda wobva wakomenta live nevideo uri kwauri ikoko unopinda live vamwe vakuoneoka kune vamwe vakagaritsa vasati vakuziva kuti uchiri mupenyu imboonekwawo pavideo apa anditika video conference yedu apa nelink rataisa apa clicka link woya wopa comment yako in form of a video and right iye zvinezvi nguva dziri pana 4:07 kuno kuZimbabwe. That's Zimbabwean time anditika right mai vatana mwari komborere vakaisa moko avo kubatsira mhuri haisi nyore chokwadi. Ndinowirirana nemi amai vatana nekuti kudyiwa pane pachida kufambiwa vanhu vachienda kuma DNA test vanhu vachienda kunoratidzira vachiteera kwaifungidzira kuti kunge kune musoro wavo vakafamba kukwira nekudzika. Ruwadzano Jowa wachibata iwo uri ku YouTube channel. Thank you Tete Tilda for standing with the family. God bless you. Varutsigira kamashoko ataurwa nevazhinji anditika ekuti tiri kutenda vese vakabata basa rinoshamisa Tete Tilda vaipa ma-updates almost every day. Vakapedzisira vakupa countdown kusvika musi weSaturday. Nhasi uno vanga varipo zvekare vachitenda aiwa mukadzi uyo anobata basa nemazvo nemwoyo unoda nenguva dzimwe dzaanofanira kunge akarara unoona achimuka achiita basa. Aiwa Zimbabwe has got talent. Right, Caroline Moyo, rest in peace. Angel Tapiwa, thank you so much. Ndiani uyo Magia Cornelia, rest in peace Tapiwa. There is your message which is coming from our Facebook. Right, Skanzina Florencia Farigava, rest in peace Tapiwa. Mari Vanyaradze vabereki vatapiwa ndinowirirana newe anditi thank you so much nekumira nemhuri anditika Petronera Mushore. Justice must be saved. Justice must be saved. This is the wish of every Zimbabwean, including the Makore family. Caroline Moyo, rest in peace Tapiwa. May God continue to comfort the Makore family. Thank you for those comforting words Caroline. Watu urikutuona wewe uri ku Facebook andika Chikengo Musaniko. Big up Gogo Biola, you're wonderful. And then the journey you walked was not easy, but Mwari vakakugonesai.
Thanks very much for the love you showed to your family. May God comfort you. Much love. Chikengo Musaniko, thank you so much. Watibate uriku Facebook page kwedu Kuslai Media TV. Thank you very much. Shkanzina Emilia Chikura, rest in peace Tapiwa. Thank you so much. Thank you so much. Thank you for your contribution. Peace Chikonzo. Shkanz, rest in peace Tapiwa. Ndo message ilikuwa kwa uri tinotenda shukuru. Tinotenda Emily Chikura, rest in peace Tapiwa. Kweza kuti verenge ma messages enyu ese kuratiza kuti aiwa tiri kukuonai nekutsigira kwamuri kuita ndirekati patatora mumwe apinda iye zvinezvi anonzi Karetso watibata uri kupe. Hello Karetso. Hello, makadini. Karetso, can you hear me? Ya, ndiri kukunzwai makadini. Thank you so much. How do I pronounce your name? Rinonzi Ioness. Thank you so much for joining us live here on Slime Media TV. Ndiri ku Cape Town. Kuri se Cape Town as? Ku Cape Town kwakanaka zvako. Mashoko enyaradzo ndekuti kudi kumuriyo kwamakore. Mashoko angu ndinongoti tirikunzwa kusurukirwa, tirikunzwa kuti takarasikirwa nemwana wedu anga achiri mudiki. Tinongoti kumuriyo kwamakore. Mwari ndivo munyaradzi, Mwari ndivo vanosimbisa. Tinotenda zvikuru kwazvo. Maramba kukoma Slime chiso chenyu. Ameno kamera yangu kuti yazvifambisawo sei. Ine majealous naye. Inofana kuenda muitumire kuno kuifix vanoigadzira. Alright. Aiwa, tinotenda nebasa guru rose rakabatwa rekuviga mwana wedu. Tinongoti maZimbabweans munodadisa, munoshamisa. Aiwa, tinotenda. Thank you so much Ioness. Thank you so much. Maita basa. Yes, that's a wonderful viewer there who is also in Cape Town. We are having a tremendous support from people that are coming from South Africa. It's okay. Thank you so much for your contribution. It's not thank you. God bless you. Kuchibuda rakaitoro zvikari macomments tatanzwa kubva kuna Gogo Beulah nditika drilling maina babata piwa naradzwai nashe woga anga avepo kana iye musiki asipo abatsi inorapa zvironda zvose, zvinorema asi nguva inorapa zvironda zvose. Natural drilling. Thank you so much. Matibata imi muri ku YouTube channel kwedu as we are broadcasting live to YouTube and also to Facebook. Forward mukuhlani nyaradzwai muri yokwamakore. Thank you so much Forward. That's your comment there. Nyengeterai muswera. Mwari vakunyaradzai baba namai Tapiwa nemuri yose. Rikaitora zvekare Progress Musa abva apindawo zvekare apa. Yes, Progress, how are you? Matibata muri kupi? Yes, thank you so much, Progress. Matibata Murugu. Can you hear me, Progress? I'm fine, thanks. And you? Pay masho nyarato tete Progress Musa. South Africa. Tipei mashoko enyu enyaradzo. Yes, tipei mashoko enyu enyaradzo.
Ndoda kuti nyaya inorwadza zvisingaiti. Mwari ngavanyaradze family yekwaMakore. Ndiri kuti Mwari ngavanyaradze family yekwaMakore. Thank you. Mwari ngavasimbise baba naamai veku. Tinotenda zvikuru kinenge kwenda ichi break and asi tinozvara mchida kupinda fanike zvaita progress muzvaizvo zvamunongoita kuklika link yatiri kuposta peda panditika rekai zvinezvi mukana unonzwa comments imbonzwa gogo vachiti mashoko avo kumhuri yeZimbabwe tivanzwe vachitaura tagadzirisa pana pakamira seiko tagadzirisa macomments aya tidzo kuna gogo tinzwe kuti gogo Beulah birthday zuva ruzhinji rweZimbabwe kwese kwamuri mativi mana enyika. Toda gogo Beulah kumira nesu neburial yemwana wedu Tapiwa Makore uyo atakaradzika musi wa27 March musi weSaturday kwaMurewa. Toda kutendai nezvese zvamakatiitira. Toda kutenda zvikuru kunyanya, toda kutenda Tilda Trust Foundation. Tinokutendai zvakanyanya Tilda Trust Foundation nezvamakatiitira kuti tiwane rubatsiro rwese from day one. Takatanga kubata tete Tilda, tafamba navo for 7 good months. Ndo vakatitsvagira macompanies ese atazofamba nawo ese. Saka tete Tilda tinokutendai zvakanyanya ne foundation yenyu nekubata nesu nekutibatsira. Doves tinokutendai zvakanyanya nekumira nesu. EcoSure, Uni Products, Feed Mix, Bakers Inn, Proton, National Foods, Amen Kids, Salvation Army, United Apostolic Faith Church, Church of Councils, Speed Power Hire, On Fire Catering, ma-individuals ese tinokutendai vese vari kunze kwenyika vese tinokutendai ruzhinji. Makatigonera, makatiitirawo zvakanaka. Mwari vakuitirei zvakanaka mazvita. Thank you so much. Ndivo gogo Beulah avo nemashoko kutenda mese muri yeZimbabwe makamira navo nemashoko amuri kuramba muchitumira kubudikidza neplatform ino nemaplatforms akasiyana siyana pese pamakaita napo mashoko ari kubvawo kwavari isusuwo tiri kupfuurira mberi nekuratidzawo ruzhinji rweZimbabwe macomments amuri kupa muri panapa. Toda kukupai an emotional comment zvekare kubva kuna gogo Beulah pavakaramba kuti isusu asisi kuita kuti tigone kuviga mwana tichipuwa state assisted finance and help from government. Tapedza kupinda kutaura izvo tobva tapinda mumasports tizwa kuti imi muri kutiwo kuti nechikwata chedu netimu handitika iye zvinoita mhanya munhare tikationa tikanzirumbidzai kafurama turi yokwaMakore. Mwari vanotigonesa kunyange zvakaoma wationa iwo uri kuYouTube channel kwedu handitika tinotenda zvikuru kwazvo. Thank you so much rumbidzai. Tione comments pana tione kuti tinokwanisa kunge taaposta handiti right. Apa tina Cecilia Paradza, your comment zorora rako muruge our Tapiwa. Now we want justice. Donya tichiverenga we now want justice. Rumbidzai katonoti comment yako inopinda kutiro iri kunditi jealous hands ngwa dzimwe dzimba 1 sichina newe comment right. William
gia asi hurumende iyi comment ndoko iyo hurumende right zvikanzi Valerie mashoko kuti vatended to nemiwo Sly Media. Oh, thank you for king of us wazita za Valerie mshoko waita utakashoma makatinotendzwa tozopedzisirwa tinotenda kuti we were the first online media to cover that family when we met them at Parenyatwa. The very first day we were the ones who broke this news in view to the Lindiwe Nema, rest in peace. Thank you Zimbabwe and team. Thank you, Babana Maidiwa Mari Vakuyaradze. I want to don't go away. I want to play the emotional message from Ogogo Beulah. She's got something for us. Kuti tirambe takabatana navo muhondo ichiri kuenderera mberi yekuti pawanikwe justice. Handika zvikanzizvo ndiano Lindiwe Chinema ndo message yako yabvuma kupinda iye zvine zvanditika ndiani zvekare ari kupinda izvo kana Molini Mutetwa watching from Johannesburg 4 ways zvangu kuri sei ku Johannesburg. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo kuri sei ku High Point uko zvakamira 1 mu Joburg imomo tinotenda muna Bree Street ichiriko here na Wanderers Street ichiriko here na ku president uko kwakamira sei. Aiwa tinotenda zvikuru nekuti bata kwamuri kuti andikola kuruchengera. Rest in peace Tapiwa Makore. Thank you so much for your message. You're watching us on YouTube. Onai Manyanga, rest in peace son Mari avadakwe uye mosha hairove ndo chokwadi chocho. Mosha hairove. You can enjoy today, you can hide nemanyanga ariputirwe nerimwe remazuva mumatanga kutaura ari ega achingotaura ari anove ndiye mumwe vamwe vakaita zvine zvanotanga kungotaura ega vanhu vanorekodha nezina basa iye zvinezvi makambofuratidza asi zvichapera. Ndo zviri kutaurwa panapa kuti aiwa mosha hairovi muchataura mega muchataura mega makuona munhu akapacheya munhu asina musoro muri vamwe mataurirana. Baba vakati izvo ngatiregereranei vakataura kudaro parufu rwemwanakomana wavo kuti ngatiregereranei asiwo kana kukoti chaiko right iye zvezvi 8 tiri panguva iko zvinezve 1 minute to 7 tifanira kuchipedza ne 1 hour handitika saka iye zvezvi zvada kuita zvokuti regai tinzwe message zvekare kubva kuna Gogo Beulah iri message ya pavakaramba kuti ayo hazviite kuti tipuhwe ruremekedzo mwana wedu asina kupuhwa justice. Ini ndoitwawo Beulah Musupai amuchinzwa vachingonzi Gogo Beulah ndiri gogo vatapiwa saka ndakamirirawo spokesperson wekwamakore family. Ndingati zvataurwa namai vedu ndizvozvo. Isusuwo tatisiri pamwe chete tiri kuHarare isusuwo takazofonerwa musi weFriday vachitiwo vatsikwawo nevekudunhu kuno kwaMurewa vataurawo saizvozvo kuti vari kuda kubata nesu kuti inonzi state burial state assistant. Saka takabva tawirirana semhuri kuti ngatichiita meeting yedu Saturday. Saka meeting yedu takagara pasi nezuro ndo patakagara pasi meeting yedu. Saka patakagara pasi meeting yedu mhuri yekwamakore takaonesana masides tichibata paburial yedu yemwana nekuti mazuva acho aita sei aswedera mazuva edu. Chakanyanyotibata kana kuti chiri kunyanyotibata semhuri yekwamakore handidi kunyepa ndechekuti tiri kuviga mwana asina musoro. Zvisina kumboitika kuti takusvika kuviga mwana edu asina musoro. Tapinda mwedzi wechi7 hatina mhinduro. Munandiregererai. Hatina mhinduro yakakwana kuti chikonzero chii, kuti tapapi tiri kufamba sei semhuri.
hatina mhinduro yakakwana. Zvinhu zvikutirwadza semhuri kuti takuviga mwana asina musoro. Munandiregererawo, ndinonzwa kuremerwa zvakanyanya. Zvakadaro takagara pasi tikaona kuti isusu semhuri hapana state assistant yatingada apa yekuti mwana wedu kuti inonzi state assistant ingatibatsire kuchengetedza mwana asina musoro chiko. Ipapa hapana chatingade chakakosha. Kana kuri kungofushira tinongofushira, hapana chakakosha chatiri kuda. Zvimwe zvedu takaunganidza tinazvo semhuri, takazoona semhuri tikaonesana kuti aiwa mazuva zvaswedera zvishoma zvatinazvo izvozvo zvinotikwanira zvishoma zvatinazvo izvozvo. Chatiri kutochema chatingade kuiyo iri kunzi state assistant, hapana chatiri kuda. Tine sofa zvatinazvo zvinotikwanira semhuri. Chatiri kutochema kwamuri kunyanyaka, tikuda mhinduro kuruzhinji rweZimbabwe. Tikuda mhinduro nekuti Tapiwa arimo, Tapadzwa aripo apa, hatina mhinduro. Hatina justice yatiri kuona panyaya iyi 7 months. Saka assistant hatina assistant yatiri kuda so far. Hatina state assistant yatiri kuda kunze kwekupuwa mhinduro kuti mwana wedu, musoro wemwana wedu. Hatingataure zvekuti musoro chete, mwana hana maoko. Pane chanza ichi chete ichi. Mwana hana musoro, mwana hana maoko, mwana hana ma-private parts. Asi vanhu vakasungwa, vanhu varimo, nanhasi hapana chataudzwa. Saka chinotinakidza chii kuti tiunganirwe vanhu vachidya, vanhu vachiita sei kuti tiri kuiga mwana asina musoro. Ipapo tiregererei zvedu, ipapo state assistant hatichakwanisa semhuri. Hatikwanise semhuri. Ipapo hatisi kukwanisa kugashira state assistant semhuri. Pakatiremera kuti mutiunganire muchitisapota kufushira mwana asina musoro, kuti Zimbabwe ndo zvamada here? Imimi vanhu veZimbabwe kuti ndo zvamada kuti mutisapota kuti tirige mwana asina musoro? Ndozvomusimudza musoro here izvozvi kuti tifushire mune shuwa here? Kujustice zviri kupiko? Aiwa, mundiregererei. Hatisi kukwanisa state assistant. Takazviona zvakakodzera kana mai vacho vakati aiwa munenge mandikuwadza, munenge mandiuraya, kuti apa ndo pandakupuwa assistant yekufushira chinhu chisina musoro, chinhu chisingaoneka kuti chii. Azvite, aiwa zvite. Hamuna tiregerera semhuri hatisi. Gogo Biola. Musi wavakaudzwa paDA kwaMurewa kuti toda kukubatsirai kuti muvige mwana, ari ichiri chikumbiro chakanga chabva kuhurumende. Ndo mashoko akabuda kumhuri yavo mushure mekunge vaita meeting yekuti aiwa mazvinzwira, handigoni kuwedzera kana kutapudza, asi chavari kukumbira ndechekuti paitwe justice. Vakauraya mwana vatongwe nekuti varimo vakasungwa 7 months vasati vasungwa, pasina chaitika, vamwe vachibatwa vachiregedzwa. Ndo zviri kurwadza mhuri yekwamakore. Saka vakati aiwa hazviite manguvanzwa vachitaura. At Sly Media Productions, we offer live streaming services to companies willing to reach a worldwide audience. We have the capacity to live stream debates from various locations for a wide range of clients. And our online audience, we welcome you back. We follow them and help build Zimbabwe brand on a positive note. On the second report on citizens' perceptions. And for us, our interest has always been around
how do we leverage technology to communicate policy, to communicate public issues. Yes, tenga ma message ikati mutwa kwa echiro handi ndwane to sinuzi be mujatire pinzaire cash live on Sylvester is continue messages them after break and Welcome to Azambezi River Lodge, Victoria Falls. Nestled on the banks of the mighty Zambezi River, right on the edge of the national park, Azambezi occupies the most unique and finest spot with the tranquility and seclusion every traveler seeks. Each of its well-appointed rooms is either garden or river facing, allowing you to soak in the serenity of the environment. The award-winning restaurant Amlonga offers delectable cuisine, which includes our famous high teas. To explore Victoria Falls from this fine location, book any of our packages now. Azambezi River Lodge. Relax, refresh, replenish. Yes, thank you so much. We had taken a short commercial break. Tanzania sekare mashoko kutsutsuma kwa kukopiola. Edma Fashions inooneka sekare pakona pare kaita ngwena pamwachite na Bishop Gao kutuzine kuti airport uko kana kuti pa Big Bilmo shopping complex apo pane Choppies pamsoro pacho ndopa inooneka kusvika kukwira ma steps kumsoro obva tena right wasvika pamsoro panoperera ma steps obva wasvika pa first door ako unosvika
wana absolute service uri wasvika ipapo handitika rega tiverenge messages enyaradzo ari kubva kumhuri yeZimbabwe. Nasu unotauya tine mashoko angachibva kumhuri yokwamakore vachipa kutenda kumhuri yeZimbabwe uye zvakare nevakavabatsira kuti basa iri rifambe zvakanaka. Molini Mutetwa watching from Johannesburg 4 West tanga taiverenga yanditika onai manyangadzi rest in peace Mwari avadhakwe tanga taiverenga yanditika rega tonoti tanga taperera papi. Right, Mwari pindirai kane mashoko anyari masoso handitika chikumbiro chake Felistas Ngwenya zvinorwadza chokwadi ndo mashoko ako iwewe handitika rega tiende kune mama comments ariko nontokozo auyawo zvekare adzoka. Kanti umhlaba unjani bakithi? I have been following this matter trying to understand, so touching. Is this the real Zimbabwe? Angisizwa kahle isishona kodwa sengisizwile so painful kunzima ukwamukela isimo esifana lesi kodwa uThixo uzongela nalo okwezinhlelo usazojesiswa kabuhlungu usazojesiswa kabuhlungu. Lami ngizamila antsho nontokozo Ndebele ngiyazama akuntshela ihlombe shwa right. Thank you so much for your contribution nontokozo. Usibona wena use South Africa hanjo siyabonga kakhulu nontokozo Ndebele. Thank you so much for your contribution. Beauty Musarurwa zvinorwadza kane shuwa mwana kuvigwa asina maparts ake ivo vanhu vakaita izvi varipo azvina mhosva. Mwari ndimi munoziva. Roda Makumbe zvikanzi zvakangoomawo hazvo ichokwadi tinowirirana newe. Clyde Muhamba nofunga mhino zvayazita nofunga pana arangada tinotaura kuti may your soul rest in peace andika right. Modesta Nyamadzavi zvakangoma hazvo zvinorwadza. Thank you so much. You're watching us live on our Facebook page. Mazvita tinotenda zvikuru kwazvo. Aiwa tinoda kutenda watching from Johannesburg ile nyome watching from Johannesburg ngazorore murugare asi badza kufa kwacho kwakangoma zvako NNN asazi kuti kuchona atizoti zvinoreva kuti kuchidi rest in peace Tapiwa. That's your message. However, I didn't get to realize what are the initials trying to tell me here. Nonetheless, you are watching us live from our YouTube channel. Thank you so much Tapiwa. I also encourage our viewers to subscribe to our YouTube channel. Andika Sibongile Njome watching from Johannesburg ngazorore murugare asi zvorwadza hazvo. Si Reina Mwari ndiye achatonga. Rest in peace Tapiwa. You watching us from our YouTube channel Media TV. Kwata channel team we message anoramba chiuya tinokunzwa kune vanosapota mutambo wenhabvu andika kuti munotiwo kudi nasuno chikwata chedu chiri kuti tapedza chikamu chatanga tichida kunzwa mashoko ari kubva kumhuri yokwamakore asi mamessages enyu ngaarambe achiuya. Tinokurudzira kuti aiwarambai muchinyaradza mhuri yokwamakore nekuti vari kuona izvozvezve. Cardwells Maposa zvinorwadza vakomana, may he so rest in peace. Tinotenda zvikuru kwazvo. Thank you so much nemashoko enyaradzo. Primrose Muchongwe zorora murugare Tapiwa zvinonetsa kugamuchira ichokwadi ichocho haisi nyore kufirwa kwese hakuna kumbobvira kwamboita kuti munhu angu zvingogamuchirika. So zvakangoma chero munhu anga akura chero ane 120 years kufirwa hakuna kunaka. Tinotenda zvikuru kwazvo nekutsigira kwamunoita chirongwa chinechi. Changosara zvinezvi chekuti ndigone kuonekerawo katimu yeSly Media nditika uyewo zvekare mashoko andingangokusiyirai paSly Media ndeyekuti kana mimi muchida kuitirwa maZoom meeting ane unlimited participants isusu kuno kuSly Media tinozvikwanisawo izvozvo handitika uye unlimited time we can host a Zoom meeting wherever you are you can be. And also after we
just hosting the Zoom meeting, but we can also amplify it and make it global via our Facebook page. We can combine the two so that you can reach as many people as possible, as long as whatever you are discussing, you feel and you know it's targeted for the global audience. We can still help you and facilitate that so that you can be able to reach them out there. We are also saying neruzhinji mukareka kuzivisa kuruzhinji zviri kureva kuti unenge uchitaura wega, vamwe vanozoti uri kuzvifonera mukutaura kwemazuva ano. Nokudaro namba yamunokwanisa kunge muchifona ndo namba yatiri kuisa pascreen iye zvinezvi yamunokwanisa kunge muchitaura naRobert mane muchibhukawo kuti muda kukanda kana maadverts sekukanda kwatari tichiita mimi tinogona kungokandawo maadverts. Kune vari kunze kunyika vari kuzi kune vanhu vanoita boreholes, kune vanotengesa masolar panels, kune vanotengesa hardware vari kuvaka vari kunze kwenyika. Kana musina kuvazivisa vanogona kufunga kuti zvinhu zviri kunetsa kuZimbabwe, asi makazara nezvidhina nehardware yose inodiwa, marata makazara nemabrick force, madamp cement zvese muina. Vanhu vakasaziva chamunoti aiwa, you will not move item fast off your shelf. You need to push volumes. We also have a news page, which is a website, Sly Media News. Sly Media News. Kwa munokwanisa kuenda muchinonzwa muchiverenga news. Kuna vasingakwanisa kunge vachidownloada video pa YouTube kana pa Facebook, munokwanisa kuenda ku page slymedia.news.com. munosunzwira nhau dzakawanda dziri ikoko kuhandika. Ndo zvimwe zvinowanikwawo zvakare pano paSly Media. Tinoitawo zvakare macorporate videos amunenge muchida ma2 minutes kana kuti madocumentary ma25 minutes maminutes amunenge muchidawo, imimi tinokwanisa kunge tichizviitawo zvakare pano paSly Media. Uyewo zvakare pano mubayiro uri kupuhwa kune hama neshamwari dziri kuda kumbotsvagawo kuzorora dzichiendawo ku Azambezi River Lodge kwamunenge muchisasanaka zvenyiko vari kuti ivo mukabhuka 2 nights. Munopuwa night yechitatu muri paMutambarakede mahara for free, absolutely free. You will be given the third night absolutely free. Nekudaro klika link rataisa pa comment section iro anika monosawo kun muware night free ndawo pa chipavo mukabuka. Tinotenda shukuru kwazvo. Aiwa vasa right pinda mu sports section tiri kuda kumbo pane vana apa vana vechi vari kutapu yachona aizi paputebu vari kutamba iri pa munopati pasi pakagadzirwa pool ndobva yagadzirwa maholes achona anofanira kunge achisingwa bhora racho zvakadaro. Asiwo pane vari kuda kuvabatsira shungu dzavo vakaonetsekana kwavo vakaiwa tinoda kuvabatsira. Vanoda kuvabatsira vacha vari kuCanada. Nekudaro tiri kuti isusu kana pane anoziva kwavari, kana pane anoziva kune vanakomana ivavava, tiri kukumbirisawo kuti mutizivise kuti vari kupi. I think tinokwanisa kunge tichiwana message iyoyo. Regai ndichitsvaga message iyoyo. Ini ndichifano player sport is sport yatiri kuona apa. Vakomana ava vane chipo, vanoda kubatsirwa nemunhu ari kuCanada. Nekudaro tiri kukumbirisa vana ivavava vari kupi. Where are they? Let me bring
saka munoona sei kuti ewindaya emumwe ndaya ane differences zviizvo matamba alright. Chokwadi chiri kuratsozikanwa ndechekuti vana ava ndeve muno muZimbabwe. Ndaisa message pasapa anditika rega tione kuti zviri kufamba 1-1. Message inenge iri kuramba kuenda nefone number yekuti kana paine anokwanisa kunge achivabatsira nekuzivisa kuti vana ava vanowanikwa kupi. Pane munhu ada kuvabatsira ari kuKanada. Ndaisa message iyo iri papapo, rega zvekare ndikande pascreen anditika ndaisa message iri papo pamwe chete zvekare nefone number iripo ipapo. Saka zvamunongoita mimi kuti ziuye vana ava vari kupi, vari kutsvagwa. Kana muchinge muchiziva kwavari vana vada kupuhwa pool table nema well wishers vari kuKanada kuti vabatsirike vatambire papool table yakanaka. Makasununga imi kufona panamba dzataisa pa 07 189 18942 nanditika 7 1 7 29 namba dzatakaisa pasi kuzivisa vanhu kana paine konfara zvikuru zvisa video chigare asiwo vakaiona manje asi atatsirwe zvakaibva handiti tiri kukumbisawo kuti vabatsirwe vana kana kwavatozati munoziva islands vanenge vachidzinge vabatwa. Saka team is Zimbabwe national soccer team is playing in the final of 2021 African Cup of Nations football qualifier against Zambia at the National Sports Stadium Manirano Mugomba. Ndiri kutoenda ikokoko ande tose tinosupporta oka national team yedu. Tichanzwa kuti vanenge vachinge vatamba sei. Kana muchititendera munongotitumira message kuinbox kuti haititende zvenational team kuti inenge yatamba sei yatokurukura nezvazvo panapa tichiona kuti anga akaseta timu sei, timu yedu yanga ichitamba sei, tichiita sei, tichitaurirana handiti ndezvedu kuti Zimbabwe ngatinzwa taurirane zvese zvatinenge sei zvatinenge tichida kuziva munyika yedu ine Zimbabwe. Let's discuss these issues, let's continue to converse, let's continue to talk about issues that are happening around us, especially our national team, right? My messages are kuramba achiuya Melody Chitunu zvikanzi Tapiwa rest in peace. Vanoda kutsungwa bana zvorwadza Mwari ndi vane mhinduro chanerai rest in peace Tapiwa nerimwe mazuva. Mameseji mutegerera iye anenge ari kurapinda nokuda inenge isina zvakanaka, asi ndinoti aiwa kamuseji enyu kwaverenga zvinenge zvateka shava mwana fodzi Mwari ari kudenga renyasha dai vavo vana zvakuudza iri kubva kusisha kuti inokwanisa kunge ichire pascreen
Tenda shukuru kwa sisi. I'm end the broadcast. I want to thank you so for contributing. Continuing subscribe those who have not page TV and like use those to look for funding. Us going that we buy good camera, we buy good live streaming gears. So if you don't like our page, it will look as if we have got, zero numbers, yet a million people that know about this initiative. We have that are 10 views. It shows that we have subscribers, we have followers who are far much more than what is printed on our statistics on the back end of our website, of our Facebook page and our channel. Because our fellow Zimbabweans have not liked the page, not subscribed, have not followed our Facebook. If you will congregate our equipment and gave you programming, the only that we have from you, just to like our page, it means a lot to us. It means a lot to our company. It means to everyone. And it means to yourselves better microphones, better cameras. We have better streaming gears, and they are not available cheaply. So all we need is just to have you subscribe our YouTube channel. That's good enough from lovely Zimbabweans. Just it's good enough for you to follow our Facebook page, Sly Media. I know you come in every day and check it against humanity. It's not to follow our Facebook page. It's not to like our Facebook page. Hence, in this broadcast, I am encouraging you because we know you are there. You only have not just liked our page. Tinotenda kuti aiwaka rambai like a page share this broadcast. Anyone who doesn't know about Sly Media, to anyone who is missing news that is coming from countries, our land of milk and honey. We have our own problems, but let me tell you, Zimbabwe is a good country. I've been outside, I've stayed in South Africa, I've stayed in United Kingdom, in several places in the kingdom. When I look and compare the situation in Zimbabwe and other countries, yes, every country its own problems, sort our own problems. One day, especially with your have acquired abroad, have acquired big first world in Africa. We have everything. I'm telling you, it will be different. Let's continue to support our country. Let's continue in every way. If you come to your house in Zimbabwe, your country, because you're providing employment, we will do that. Yes, that's what we are trying to build Zimbabwe. Let's like it. Let's like our Facebook page, please. I want to see this change by tomorrow because I know you are very good listeners. I've just asked for comments to support the Makore families. They have been coming here, so it means you people, you are very good listeners. You are very good listeners. So aiwa ngatidaro handitika tinotenda shukuru kwazo. Thank you. Mangwana ngazvichinje ku YouTube, ngazvichinje neku-Facebook. Ndichangoti ende masponsor edu tipa adverts edu kokupira tibude handitika kune chikwata chedu kutarisira kuti muchakunda chikwata chezambia tinacho chikwata tinacho saka munofana kuti tirovera chose ende tikufara wedu shonga izvi arandere matactics kwete zvekuti kuafrica nekuenda kun'anga dzakazara natino vasina ngaro kungoenda kumaotapa gore negore. Isusu daimamaenda kwani ngirikini kwani kunotsvaga mushombisa sikosei kuroti ng'anga dzifarire bhora dzikawani nofarira kutandira zvedu tichi mamessages enyu handitika tinotenda zvikuru kwazvo. Chatafumana kuine nawo tinbox
kukasika nzvimbo dzamuti anditi sashukuru kwazvo kwazvo kunge ndiche closing bill pamwe chete asi kuitika mamwe acho ari kuramba tikanakidza tiende kumba bva apa network ndiri kuita kuti zvinhu zvangu zvirambe kubva panet apa handigona kuplaya maana nemajingles apa pazvakamira zvakadai right one gone right one gone network inofunga ndo iri kumboenda ichimbotiza anotida ishe maps zvorwadza zveshuwa asi Mwari ndiye ane mhinduro. May he so rest in peace. Thank you so much Ella Soko. Melody Chitunhu Melody Chitunhu vakaoma moyo vanhu ivava imessage rikatonoti mamessage akuisika iri pascreen achibvisika aiwa zvaakuita handitika saka zvinoza kuti ndakukwanisa kunge ndichionekawo handiti ndakukwanisa kunge ndichienda broadcast ino. Tokutendai, thank you so much for your support. We love you. We continue to give you news from time to time. Welcome to Azambezi River Lodge, Victoria Falls. Nestled on the banks of the mighty Zambezi River, right on the edge of the national park, Azambezi occupies the most unique and finest spot with the tranquility and seclusion every traveler seeks. Each of its well-appointed rooms is either garden or river facing, allowing you to soak in the serenity of the environment. The award-winning restaurant Amlonga offers delectable cuisine, which includes our famous high teas. To explore Victoria Falls from this fine location, book any of our packages now. Azambezi River Lodge. Relax, refresh, replenish. At Sly Media Productions, we offer live streaming services to companies willing to reach a worldwide audience. We have the capacity to live stream debates from various locations for a wide range of clients. And our online audience, we welcome you back. We follow them and help build Zimbabwe brand on a positive note. On the second report on citizens' perceptions. And for us, our interest has always been around how do we leverage technology to communicate policy, to communicate public issues.